zvangu kuburikidza nekuti murume uyu akashandisa foni yemukadzi wake kundikonza inini yedibva handitendera bhekuti ini ndikuda nemukadzi wake. Takaisira nokuti amai vakabvuma kuti zvishuwa takatorera murume uyu, murume achishandisa zita rangu. Handizvo amai makabvuma kuti matora zvinhu zvemunhu zvisina mutemo muchinyepa ndizvozvo. Asi tikati toda murume uyu ndauya uye baba kugara. Quando você está roubando, não vai dar. Tudo dia. Amanhã. Talvez vamos lá. Ini ndani tsale mukadzonga. Ndokana mutorera foni. Ndamutorera foni. Ndaenda kurushingo. Ndopa ndakaona murume uyu achisenda mameseji. Ndofunga mameseji ato anoona kuti akatora mukadzi uyu andiro. Akabudisa. Ndona kutanga kundoziva kuti apo kubva pandakamupindira kutaura naye. Asi iye akadonzera kudhara. Achidana nemudzimai wako. Achikumbira mameseji ato. Uyu foni yake nayo. Foni akatora mukadzi. Andino. Saka dare rino ringazive sei kuti mautaura nechokwadi. Mameseji anawo anoona kuti pamapepa semameseji. Wandindozondereva. Kana iwe ukaregerera mudzimai wako achikutorera umbo hwangu wakabata iwe. Unova nhasi dai chiri chapupu chaurikubudisa pamberi pedare. Taurira dare kuti ai wakadai. Tarisai izvi. Iwe wabva wadzorera kumunhu wakabata uyu. Nhasi dare rino ringazive sei umbowo hwakakwana zvaurikutanga. Inini zvandikazive mapepa ayo pamambo uyu achibvunzwa achitaura kuti ini shuwa Unogara munyika ipi? Unogara munyika ipi? Kwauri. Garira kubepa rakwe Samuel. Unotungwa namambani. Ndoziva kuti 05 iguru. Unotungwa sabhuku wako anokuta naye. Undaona undowani. Pamambo upi? Uri mama mubushi here, uri mama mufura kana kwamasembura kwachikari. Mambani. Musha wangu iwe. Iwe una sabhuku wako anoziva kuti kanchika anenge kutina sabhuku. Unozviziva? Wako iwe chifu wako. Vambobushi. Mupurisa wamambo pamukamboita nyaya yenyu pokutanga ndozoti nyaya yenyu makaita. Mukaita pokutanga makagoma daidzi mupurisa wamambo kanzi daidzi mupurisa wamambo makaramba. Ndizvozvo? Manyepo ese ya. Sabhuku nyako. Kumbatarisao. Sabhuku nyako. Auya sabhuku. Sabhuku nyako nzani. Blessing Mudede. Tipe nambere. Tuchibva kuno tozofambira. Ini ndoshamisika here. Isusu tine vanhu vedu muno vanoziva. Tine vanhu vedu muno muno. Ndoshamisika kuti nyaya yafast track. Tozozwa pane zvakadai izvo zvabuda maningi. Pane munhu pane extortion yaitwa pazororo wamunhu. Mudzimai wayo bva azokabvisa zororo takatira zvinhu zvemunhu. Toda kungoti pane zvimwe zvinhu zvinoitika zviri behind Ini ndachikumbira mambo kuti murume uyu takakwira murume uyu iwe ungosipa handiti? Saka ndachida kuti adzimai vako vataurire dare uchinzwa taura iwe uchinzwa. Mai dzokeredzai kutaura kwamakaita amai. Inoti kwidzei izwi vanhu vese vanyatsonga. Pamusoro wedadi chakaitika ndechekuti inini ndakanga ndine foni yangu. Saka kuti pakatangira nyaya pasipa kupa kunzi ndainetsana nemudzimai wangu. Nyaya tainetsana yakatosiyana nenyaya iri kunhasi. Inini ndine foni mwana wangu akatora foni tichibika sadza. Ndobva tanga kutambisa foni. Ndofunga foni yakabhipa nhamba dzababa. Baba vanhu vadaira mwana akabata foni. Ndobva ndabata foni yenu ndikati sorry ndakadere zvakanzi ndobva ndakata foni yenu ndaisa foni basi ndatanga kudii. Ndobva wafona ndobva ndaikata foni wafona munhu ndakata. Zvapera zvakaita sei zvakadaro. Zvadaro ndobva vachisa message zvakanzi ko imi ndimafona makukata foni zvikurevei. Handina kupindura message iyoyo. Kwapera mazuva baba vakauya vachisiya mari yemukomana wavo waigara naye.
Vachita ndasvika asipo. Saka ndokumbira kuti muite sei muzomupirawo mari. Vasiya mari yangu vaenda. Vachingoti endei vakabva vaita sei ndobva vabhipa pafoni yangu iyeyi. Vakati baba vari kungonika here mari yavo ichi yemunhu wavo. Munhu wavo inga vasiya vamunyorera ratapamba wanawe yakaita sei akatora mari. Havana kuzombobva kuti vakaita sei vakafona futi zvakaita sei zvakadaro. Saka pakaitika nyaya dzakanetsa kumba kwedu kune mudzimai wavo vakatora vachipira. Ndobva vachiti no handichada murume wangu. Ndibva panyaya dzamaita panapa ini handichada kuti munhu aite sei agare nemafoni. Mese chindipei ndipei mafoni. Vatora foni yangu nemudzimai wavo. Ndobva vaisalainirawo mufoni yangu inini yavo foni kubva pahanzvadzi yavo. Saka ndibva pakaita 2 days here ava ndobva kuda kuti agare ndotsvaga munhu kudanzi. Ndobva ndanotsvaga munhu. Ndobva vachifona vari kudanzi kuita zvakanzi imi makataura kuti mune nyaya dzamukambotaura nenakadere. Ndakati ina akadere apa nenyaya ndikamboita sei yandikambotaura navo. Zvakanzi pane mameseji avari kuita sei avari kusenda. Ndakati mameseji akanaka here. Zvakanzi uchamuona ndiri sei ndauya ikoko. Ndakati ini apa nenyaya ndikaita sei ndikataura navo. Asi pane musi wawaita sei wauya kusiya mari sabhata pechakaita sei pana chavakataura. Zvakanzi vatigarei manheru. Ndobva vachiforward mameseji acho mapapazhi acho ndinawo kana muchada. Ndobva meseji yekutanga yanga yakanzi maswera sei. Pamakabhipa papona handina kunge ndaziva ndakazoziva kuti ndini. Vachisenda meseji iye vari avo vakadera foni ine ava ndivapindura ndobva kuti okay ndo meseji yakaona iri panamba 2. Ndokutanga kwakaita kupindura nachi pamameseji kusvika wapinda murudo rwavo kusvikira ava vazodzoka kurushinga. Vakati ese aya mameseji ndaita senokuti pavakasenda mameseji hatichiri kumba nchiti handisendire ndakaona mameseji iwayo. Vanenge vasina mameseji 4 vanti 3. Ndovati kanga tangogara tinavo ndichiti asi baba vanodarire kudara asi kugara kwese ungona ndichiere chichi asi vaipindura nechi mabewa ina ndikashandikabva nditaura nababa akadera. Ndobva vachiuya neese ndibva takutoaverenga chicho saka totaenda baba vachiwa ungadaro chichiya vaipindura navaita wava. Ndobva vachizoti toita sei kuti tiite sei tibate munhu. Tikati kwandimagara murungu oita sei murungu otaura naye. Zvirinani kuti kana muchinga maita sei momushedza oita sei ouya mongoonesana kuti zvazvina kuita sei hazvina kunaka. Ndobva tangoti munhu ada kuita sei ada kupfidziswa zveshuwa. Nokuti kana patika tichikubata munhu tatiri pakuti ada kuita sei ada kungorangwa kuti kana mukadzi womunhu aite sei hachiviwi. Ndobva vachishedza shamwari yava. Ndobva yauya zvikanzi kana munhu watoda sei watoda kubata una mameseji aya. Ndobva vaverenga zvikanzi angainyora mameseji yake ndiri kupi ndiri kushinga ndichipindurana naye. Handina kuziva kuti ndiri kuita sei ndiri kutaura naye. Zvikanzi oraitayo munhu andada sei ada kudzidzisiwa. Saka toita sei ngatimushedze yauye. Ndobva vachimusendera meseji zvikanzi baba avapo vaenda kupi vaenda kukonzesheni. Zvikanzi orai ndiri kuita sei ndiri kuuya nababa. Ndobva svika baba vazoya zvikanzi manje toita sei tosangana kupi. Abva wapindura akati unouya paboundary. Vaipindura vari 2. Tinouya paboundary munouya paboundary pamba. Ava vachita manje pane imba chichi. Vachinzi ava vakambokumbira vakambokumbira boundary yokupisira fodya mumba kwedu. Munext door vasi parefu nesu. Ndobva vachiti saka chiuya kupi kuboundary ndikapisira fodya. Ndobva vachiti okay. Kana ndichinge ndasvika pama ndichaita sei ndinokuudza wodzika. Ndobva zvanzi alright. Saka ndifunga takagarira tiri vatatu neshamwari yavo yedu tichigarira kuti tiumirira munhu auye. Takakutoasira meseji achiti uri kupi kufona ndoda kutaura newe ndoda kunzwa izwi rako chichi. Baba havana kumbofona. Saka ndifunga pataenzi vakasvika pamba ndodza vakati ndoita sei ndasvika. Nguva yavo vakabva vafona. Baba vaenda ndabata foni manje ndakwenda kupi tidaenda kubaundi kuri. Shuwa baba ndakavadaira panguva dzavakaita sei dzavakafona vakati maswera sei ndakati aswera maswerawo. Zvakanzi baba vamanu varipo here ndakati havapo. Zvakanzi alright. Ndobva vaita sei ndobva vakata foni. Panguva yavakakata foni ndobva vachiisa meseji zvakanzi ndachida kunzwa kuti shuwa havapo here. Ndobva ndavaratidza ndakati munhu wenyu aita sei afona. Ndobva vachiisa meseji. Ndobva vachiti alright saka chiita sei ngatichienda. Ndobva tapinda munzira neshamwari yavo yemba tasvika ndobva vakwira mabhaundi vakabata matemu yavo nechichi zvokuti vanokwanisa kurwisa munhu wavari kuda kubata. Ndobva vakwira mabhaundi zvakanzi chibate foni yenyu muudza kuti ndaita sei ndadzika. Shuwa ndikana vasendera meseji ndo meseji yandakataura navo ndakati ndaita sei ndadzika huya. Ndo meseji yandakataura navo ndakati ndadzika huya ndapiwa foni. Ndo maziviro andinoita nyaya. Vakabva vauya.
mama wabata vachiuya ndiwose vakandichimira ikunze ikobhaundi iwo ngakwira umwe ngakwira bhaundi iwe madhabhu akabatana umwe ngakwira imwe ngakwira saka bwandwa ndakamira pamusoro bhaundi apo ndobva wasvika ndibva taita sei vachingosvika muti wangobudikira nekona ichi yebhaundi wasvika mbva wangonanga pai mubhaundi ini vanateerera mashure vachingoti chityei mafainensi emabhaundi uyo notonga akamira pamatiyeza pamusoro bhaundi chaipo shamwarewo ye vakapinda bhaundi ranga neshamwarewo ye ndibva aita sei ndibva atodzichitika apa chingoti pinde ndichipinda mbva watoita sei ndobva atochitika ndibva waita sei mbva wabvarira pamusoro ndibva washedza mabi yavo ndobva wamubata aiwa kana zvirizo hapana chokugadzirisa zvimwe zviri zvaputsika hapana chokugadzirisa zvakanaka iextortion ke zvakanaka here inini handambokona aibhati zvakanaka here ini ndaidzirira mushwangu uyo aisenda mameseji mubvunzo akataura zvakasiyana kwanzi vakatora vanhu kuti vatsvakiraiwo watei waseriwa dii wapinda iwo uchipinda munhu akagora kuseriwa wakapinda here zvirwere ndakapinda waidii ndaida kubata munhu ongozasi ndaiziva turo nemameseji atainyora mamekesi atainyora Wangozasi kuti auya. ndaizviziva nekuti nyeni pandakasvika kumbana ndichipa madzina chinhu chenyu chamakagadzira hachisi chako wega tiri kutoda mumwe munhu wacho wamakaita naye nyaya wezi chinhu kai chamakagarira pasi mukadrafta muri vatatu uyo akatozouya mushure aiwa akapinda munyaya nokuti akapinda munyaya fanike zvakaita adzimai vavo vakapindawo futi munyaya muchironga chinhu chenyu kana mamune mashezi okuti zvinozosheya zvese izvozvo maizvironga muri mega ichikomba mukawirirana kuti kudii kana munhu yabata chimomira nda kudzoka kwamuri amai ndiri muripo makawirirana kuti kudii kana munhu yabata wakabata munhu wachienda naye kwasabhu wakati ndichaupa mbudzi inobereka kuzogara ndinoti nyakanyakadziye waona mbudzi ndizvozvo here zvekutaurwa naadzimai iwewe makaipo ndinotanga atenda iye ndizvo here zvekutaurwa naadzimai vacho ndizvozvo zvinoyamusafo opa akaseva pasamondea ishanga sevha mukomana wechipiri ani makatora mumaproperties avo inini ndiri kuburikisawo kuti uripoyo uyu chikomba dai pasina kubatwa angatatwa mukadzi womunhu kasi iwe unodzidzire kumisa zvinhu kuti kuextota munhu uzai imbavha imbavha uri mbavha iwe ndobva ndarova murumoyo ndobva akutaura shoti ini ndaida kuita sei ndaida seksi nemukadzi handiti ndobva ndaenda kwasabhuko ndobva ati murume taura saka ndikakwesta nhamba ndakaona dzikadzinefiga dzavo ndakazodii ndakukonza achitaura ari murume ndobva abatwa mune mhosva nasabhuko akuti ngaabhadhire mombe nembudzi 2 sabhuko wako tikumuda akwanisa kutonga mombe achagwedzozvo ndobva pakubhadhira mari atakachirwa nasabhuko edare nemari andakabvisa mari yangu yesekondari 8 chakufidhira ndobva yatadza kudzoka ndobva ndati manje mombe yako ndoda idiki hazvienderani ndobva yazvindaoaaiira kwamama mari edare ndakachajwa $20 ndakatanga kuchajwa nhasi 10 mangwana ndachajwa 10 museku 200 kupetera dare obva ndoda kupetera dare ndoda $15 yese ndoda $35 kozetawo vakauyawo ndakashedzwa chikamu saka zvadaro ndasvika kudasi mukadzi wangu ndopa akati aiwa miminyarirai ndine nyaya ndanzochitaurwa naachirema saka miminyarirai ini ndinjazvo zvekutaura ndopa akataura achiti murume undaidana naye pafoni handisini ndakamunzira akataura wega ndizvozvoerama nyaya ichakatobva tatoronga umbakara takaziziva chokwadi tasvika kudari chokwadi tasvika kudari iwe waguma ukandaida kupa munhu dzinobereka tazvona mawandira adzo ndiousonyangadza nyaya yako sei takabva kudari ipapo ngasimaida kupa mbudzi yakanga iri yei waipirei mbudzi iwe mukadzi wako akanga akukwanisa kuwina nyaya akanga akukwanisa kuwina nyaya ndizvozvo
saka iwe mukadzi wako wamuona zvishuwa vani unoziva kuti mameseji ekuti angobvuma kuti vadanani saka yanga iri thank you yekuti wagona kutsvaka mari iwe wamuona iwewe achidzi mukadziwa anga achidana nouyu pafoni pauri kutaura ipapo saka mbudzi yanga iri yekutenda kuti programu yako yandiwinisa pfuma ndizvo mushure mekunge avabvunza vakaramba vakadizivane nayo ainge iri thank you here ichabudirika sezvo pindura mubvunzo hanzi wanga uchitenda here kuti adzimai makaita basa nekuti mandita kudiwa nekudya inyaya yekuti inini mukadzi yakati nini munhu angane ninayo ndopa ndati zvino mangwana inozvinetsa kuti ava vanenge vazotipirira dari nehanga dzake pindura mubvunzo ndizvozvo ndamuitaanoti uyu paipinetsa inini ndoti uyu murume akazoya pamba akagara futi kuti pamba ndopa nditi kamukadzi ukaruretu mahuri kamukadzi kako nichakazvarisa mwari sezvaakataura ndizoti ndizondisa nyaya kudei kuti azotorwa akuendesa mberi akuna basa iwe already watoziva kuti mukadzi waona aradanana inyeba here nokuti iwewe wakasvika pakubvuma wakafunda saka tinoti achisimba akaii aizoda vadanani saka achisimba akaii kumanikidza munhu okaiswa nguruve yakanumira apa chimuedzi uchiedza yekuziva kuti muri unotya haupedzera wacho saka ungatitadzira romwe rwazodaro uchichenura tarume murume wayo asafa asafa pamusaka pedu isusu takaronga chinhu chiri pasi mhuri yake asafa pamusaka pedu ari romwe iringazi ataura pakuitika pesa apa amai avatokwira samona ndinozovari kutenda kubva panyaya yomurume vanatomurume izvozvo baba saka ndavataura nyaya dzavapedzi baba amai vatoda kukwira murume dai funga mberi zvava vakapromisana padhiru ravo iri zvava kunyima munhu zvauda kuenda chudai naimkomre andianataabvinga pakutinakapiwa katanii makatotokuite kuti nyaya yaukaita iyoyo maiwe shama ticharenyerasvibiswa kuti inomuauza kuti muri chii muri handiti mungavataku pachini manyipa ya mambo mukadzi naiwe shamwari akanditindarwa mukadzi wangu akanditindoda munhu ndigenitaure nyangu mundibatsiri ndoda kutaura pakutonyebata nyaya kana wazoda kubatsirwa unozoka mudare ndaanokutendera izvi zvinoda kukoreta unhu hwakaipa chitomutorera vamwe vanopfuma vanenge vashandira chete wozodzoka kuda kuchidzidzisa chako kuti chitokoreta mudzimai wako ani handisika kukupanisha anga kupanisha ndosara ndisina vanhu kwewo zvako waizotirepwa uchizoendawo kunhingi wakatirepwa ine ndoda kudzokera pamunhu wawakatora iwewo uchimushedza kumba kwako uchigara pasi muchironga chinhu chenyu chokuti murume uyu mutorere mari makamupei iye haana here kurwadziwa nezvawakamisisa nekuti iwo wakaita mari kai asi mukadzi wako akawana iye haana kuwana vese vaitozoona kuti mari yacho yatakapuwa mari yakabvisa pakutanga timbura re300 yakashanda futi mudare macho apedza izvozvo akatera mukadzi uya ndochera mvura obva anomutuma kudediketi nyaya yekudatikira mudare iye murume ndozvaakataura risa nyaya idzi zviri kuitika ndosandati atichakatirambe chiawadza vanhu mudare ndosaka tachishingirira nyaya yekumonotisika kugadzisa zvinhu zviriita munharaunda taura yana yakatongonyekwa sabhokanza semombe nembudzi mbiri ndobva tabva wasabwenzi wapiwa mazuva ekunzi abhadhare mombe iyo kana ndobva waunza mombe iyi inga iri diki ava ndobva watikana zvitoti andipe kamunhu ndobva patikabhadhakire mafuta ekuti titi uya andituma kuti tiende kwamama ndopakabuda nyaya yekuronga taitoronga tiri mumba medu tiri vaviri siwe waishingirira kuti uya kubhadhare
asina kurarama mukadzi manyepo aya taura mukadzi weni ndandisipo ndigentauro chokwadi ndabuda ndaenda kwamasembura kunoshandira kubatsira vanhu handiti ndopakandisvika pamba munin'ina wavo ushu ndiye akataura kuti vanguru akadere vatesere vadhumasisi waitoenda ukataripa iwo handiwo wakabvumwa makakonzana nowe pafoni makabvumana izvozvo uyaikonza uyu waizoda kudya mari yake apara mhosva iyi mhosva akapara ndekuti uyu akazonge akataura kuti mukadzi uyu ndakatoorana naye akachadya mombe ngani akachadya mombe 5 iwewe paitadya mombe 5 uchinzwa munhu ainzi mombe 5 izvezvizvanaona mudzimai wangu ndindaikonzana naye wakati kudii kuna mamba inini ndakati mambo musiyandi timboona kuti achaita saita adzidze bepa rawakabata nhasi ijudgment yamama hapana chikachinja kwanga uchadya mombe 5 unonzwa sei chigainya chake nemombe dzakaenda chakazondipa kuti ndite shungu murume akazanga kushungudza kanogara fodya pamba obva atanga kuti sabhuku akanga asipera angazanya yaifocho wakati vamutengesera vanhu yaiti ndatengeserwa saka paiwo waipfidzisa here ndaipfidzisa saka izvi zvinonzwa sei apaodzorwa zvo zvake here ndakufamba newe izvo zvinonzwa sei haufa umudzora zvo zvake here unomudzorera chii zvinenge zvitaurwa aiwa ini ndasiyana apo manje mambo masembura havana kutadza vakatenga nyaya yakanga wapuwa nemazvo ine rumumbowo wokuti uyu zvichauraya nena haana kutadza akaita nyaya nemazvo kasi leta pabva kuda kuti papane chitsotsi chakaita sajajimenti yamambo uyu iripo inini ndinokupa yako iwewe yakasiyana nekudzorera ndinokupa mutongo wako unoti tsikai muno hachii ndozvamuchiti asi ndoda kubata mumwe wangu nasabhuku sabhuku anogumira pahuku huku kana akatendora zina ndabasa nazvo ezvinongwezi muromo wokubuda kuti huku nenda murandu huku kana azofasa kamuna mumbudzi zvinozomunzwisisawo kasi kana makuchaja zvemombe zvemadzimambo nemajistrate wakapisa mambo masembura po wakati vakaisayo ulondo wakakonzeresa kuti vaise judgment pamusoro ndavunza watinoita basa patinoita basa muprofita matimamaenda kwamasembura inobatsireko ndopamukazotora kuti nyaya yebakaenda kwamasembura achiisiya kadaro pfungwa dzeikadziona dzakanaka kasi tiri kuti si mambo akatunga nemazvo bate ini ndati mambo akatemwa nemazvo pfungwa dzeidi dzakanaka ini ndadzibata ndaona kuti uyu mushandiro ndabva ndanzwisisa asi iwewo usazoita zvawakaita izvo ndokuda kudari uswa4 wazvizwa ende munopa samoni sabhuku nemudiya wake kuti vakunze kushiyana zvinhu zvepropati yakatozoidzwa kuti zvakafanana unoti umudai mukadzi hanzi neparufu wamambani mamboziya ndakaona mwari amai vakapenyerwa parufu rwamamboziya pakufa mumurumuri wakapenyerwa kadariketineurue hazvina kunaka amai vaponeswa uyu adaurarama muzvivi shuwa ungaidye mombe 5 chigaye munhu osara munhu yake ishupika chiofara iwe uri wakadara nemunhu wakarara naye mupfungwa mako iwe azvaizibeti ndokuoneswa 4 wakasawaendesa demosi moyo amai hakuna norohwa unogaramagavanyamuchita unoraramisi mararanamuchita nai tiendaiku sakangana foni foni ndiani chikomba takura foni